Kazwa isangano dzvene raMwari, kazwa ichechi yaMwari. Tinoda kutenda Mwari pamangwanani ano, tichitenda nenyasha dzavatiitira kutisanganisa tiri vapenyu, tichimurumbidza nokumukudza, kuburikidza nokuimba, kuburikidza nokudzidza zvidzidzo, kuburikidza nekufellowshipa. Ndakafarirawo thimu yedu yezuva ranhasi, hanzi inoti nekuti tiri hama. Ndizvo here sangano raMwari? Nokuti tiri hama. Zvakanaka izvozvo kuti tisati tapinda mukati memharidzo, since thimu iri kuti nokuti tiri hama. Kana wakangogarawo padhuze nemunhu wangu wachingobira kutarisa kuti asingaona basa naye, asi uchiziva kuti une basa naye hako, uchinyatsoona takachena kupfuura, but nekuti tiri hama chitongomukwazisa handirika. Kune vanhu vanoita singava nabasa navanhu asi vachiziva kuti vane basa avo, vanozozvitaura vakumba te asi vavakachena. Chingomupawo FM African handshake uchinyemwerera uchiti hama, tiri hama, hama, iwe neni tiri hama. Yes, iti hama. Wakanaka kana wakagara muchechi. Handinauti kana asiri muchechi haana but ndati akanaka kana achigara muchechi, handidika. Tinoda kutenda. Nderimwe zuva Peter anakigwa nechechi vanhu vaMwari. Vari pagomo paya avona Moses naEria, ndobva amuka achivhumo kakati isheka zvakanaka zvatiri pano. Indinofara nekuva panapa nekuimbira kuri pakati pedu. Chisavata chaicho chandinoziva, ndachiona pamabhireni chichiripo. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Kuimba kwakare nekushumira kwakare. Machechi kwaunoenda unonyatsoona kuti ndo pane kutsungirira. But da kutenda pamabhireni muchakabata kutenda kwazvokwadi. Hanzi inonzi the remnant. Kunoita sekusarira but ndo zvatitori, ndo zvatiri. We are proud of being Adventists. I remember rimwe gore kareko tisati takutomboipinda chechi, ndiri grade 3. Ndakanzwa kuimbira kwandanzwa kuimbira panapa nhasi. Saka ndanzwa kuti kuimbira kundakambokunzwa ndiri grade 3 ndiko. Zviitire amen chechi yaMwari. Musabva pakutenda kwezvokwadi. Izvi ndo zvatinotenda izvi. We are proud of that. Mwari ngaatikomborere. Regai tipinde mukudzidza shoko raMwari. Tishanyire bhuku yaMark. Euda Mpewa, mune nhumbi dzokurwa nadzo here? Hatisati tapedza basa. All right. Euda, hatisati tapedza basa. Takamboverengesana paya zvakanaka. Ndichakumbira kuti mufambe muchiya kumberi mundibatsire kuverenga. Ava ndiEuda vangu. Pane kamwe kaukama kaJethro naMoses kokuti hamukahwisisi. Ndaona kuti ndikati gogo wandiverengere pandoda kuvasundidzira manje hazvizobudi zvakanaka. Saka naEuda tinorovana tichiita yatoita because ndiJethro naMoses. Zvino ukazodai so unowana palunch kwakunzi mukwasha isaitwe ndiye maoko amaisa handina kundibata zvakanaka. Saka naEuda tinosundidzirana tapakona unzi aiwa Jethro mutoro Moses mutoro wakarebesa wakakurisa, saka unoita uchitapudzira umwe to pachedu pakuzivana. Musoro wenyaya unoti dzichiriko here shamwari dzakadaro? Nokuti tiri chiinai? Tiri hama. Ndaifarira ichitaurwa paSabbath school zvikanzi Abrahama akatoona kuti nyaya iyi tikairegedza ichiinda kwainoendai inogona kutikanganisira ukama. Saka tataudzana, tamboshupana, tambotendekana, tambopopoterana nechirungu. Ngatiite tichisiyapo kuti tiri chiinai? Tiri hama. Saka audza ari pazonta iwe neni tiri hama yo. Tinogona kusiyana maonero nemafungiro nemanzwisisiro. Pamwe chaita kuti nditadze kukurumidza kubata zvauri kutaura, maybe ndiniwoyo, but iwe neni tiri chiinai? Tiri hama. Hapana chinhu chingarwadza sokuti tamboshumira tese vanhu vaMwari, tambova nenguva yokubatsirana kunamata, ndozokushayiwawo kudenga. Hazviiti zvakanaka. Tamboimba tose voice in the wilderness, wozonoona vesoprano varivo kuti handii tinogwiza guta dzvene raMwari. Hazviiti zvakanaka. Ini nemi tiri chiinai? Tiri hama. Kana kuti mozoona inini wacho kuti but havasivo vaiparidzai vachiti takuda kundoparadza guta dzvene imi murimo. Aiwa, hazviiti zvakanaka. Iwe neni tiri chiinai? Tiri hama. Asi musoro wenyaya wedu une mubvunzo kuti dzichiriko here shamwari dzakadai? Unoziva vanhu vanofarira kunzi anzi ane mafriends. Kunzi anzi ane shamwari. Vanhu vanofarira kunzi vanzi vanowirirana nevanhu. Kana ukanzwa vanhu vachiti ava vanhu vanozowirirana.
ya vanhu vanozvifarira izvozvo, especially vanhu vanoita senge vane tumbiri vanhu vanofarira kunzi vanzi anowirirana naye. Ukatonzwa pachitaurwa nezvake unogona kutobudisa picture unzi iri ndakatotogwa naye kauyo, hamuzivi towirirana. Ya, even musingawirirane henyu iwe uriwo nepicture rake yasina rako, but unongofila unongowakuda kungozvifena because unowirirana naye. Saka vanhu vanofarira kunzi vanowirirana, but in reality kune dzimwe shamwari dzatinowirira. Hapana anzwa. Unogona kuwirira munhu iye asingawirirani newe, saka hapana kuwirirana ipapo, iwe ndiwo uri kumuwirira. Saka unozoona kuti nevava hatisi kuwirirana, ini ndiri kumuwirira because nemhaka yendiri ndongowandira kwavo iye asingambowandiri kwangu. Saka mubvunzo watinawo ndekuti tichinadzo here shamwari dzakadaro dzinogona kumira nesu? Regai tinzwe Bhaibheri chititungamirira. Tiri pana Mark chapter 2, handei tose pana Mark chapter 2 pana vhesi ya 1. Unongotarisa uri padhuze newe umbochekawo kana ane Bhaibheri, kana asina unongodzungudza musoro kuti zviri pano zvakaoma. Yes, chapter 2 ya Mark pana vhesi ya 1 inoti kudii. Unongotarisa uivhiri mumusoro, utarisa kushava Bhaibheri unyatsoona kuti auzati Mark aiwa usadaro uri munhu wehama. Yes, unongotarisa bhutsu neAfrican attire yakapfekwa, utarisa kushava Bhaibheri ungoti zvakaoma asi tiri hama. Yes, chapter 2 pana vhesi ya 1 inoti kudii. Vhesi ya 1. Handei tose chechi tasvika ka. Ya, verse 1. Kwakati mazuva apfuura. Kwakati mazuva apfuura. Akapindazve Kapenaume. Vanhu vakanzwa kuti uri mumba. Ndobva vanhu vanzwa kuti Jesu uri mumba paKapenaume apa. Ya. Vazhinji vakaungana nokudaro. Vazhinji ndobva vaungana vachiunganira Jesu. Nokudaro vakashayiwa nzvimbo. Ndobva vashaya nzvimbo. Ya. Kunyange pamukova. Kunyangwe nepamukova. Akavataurira shoko. Ya. Vakauya vakaisa kwaari. Munhu wakanga akafa mitezo. Akatakurwa navanhu vana. Ya. Zvino vakati vasingagoni kuswedera kwaari. Zvino vakanga vakatakura munhu uyu akanga akavata akafa mitezo. Hanzi vakati vadini futi? Vasingagoni kuswedera kuna Jesu kwaari nokuda kwavazhinji. Ya. Vakazarura denga paakanga ari. Vazarura denga. Chechi hamupo imi. Dzichiko here shamwari dzakadai idzi? Dzikai nayo Elda, handidi kupamanyira apa. Pakaipapa inoti vakazarura denga ndobva vaenda padenga pakanga ari. Vakati variputsa. Eka. Ya. Vakaburusa nhovo. Ndobva vaburusa nhovo. Pakanga pavete munhu. Wakanga akafa mitezo. Ya. Verse 5. Verse ya 5. Jesu akati achiona kutenda kwavo. Chechi hamupo imi. Kwete kwake. Yeah. Jesu akati achiona kutenda kwavo. Yeah. Vakatakura munorwara, kwete anorwara. Amen. Dzichiko here shamwari dzakadai. Dzikai nayo tipedzise. Akati kune wakanga akafa mitezo. Mwana wakanganwirwa zvivi zvako. Tichinadzo here shamwari dzakadai. Panapa pane nyaya chechi. Jesu uri paKapenaume, ari mune imwe imba, ari kuparidza, ari kurova mharidzo. Zvikanzi vanhu ndobva vanzwa kuti Jesu uri mumba umu. Ndobva guta rinenge rese ukaiverenga kuna Luke inoti iyo navaFarisi navaSadhusi navanyori navadzidzisi vemurayiro ndobva vafloka kundonzwa Jesu achirova mharidzo yake. Ndobva vazara zvakadaro zvokuti mumba manga musingachakwani munhu. Hanzi ndobva vatanga kututumira vachipfachukira nepanze vachida kunzwa kuti Jesu ari kuti kudii. Bhaibheri rangu kana makatera zvakanaka rati iro. Zvino paboka zhinji iroro pakanga paine vanhu vane nyaya dzakasiyana-siyana dzeupenyu. Pakanga paine vanhu vane zvirwere zvakasiyana-siyana. Vamwe vanoda kuona, vamwe ndo vanoda kubata mupendero, vamwe vanoda kuti vanhu vanoda kuitwa zvavanoda, vamwe vanoda kunyangatiwa, vamwe vanoda kudii. Vanhu vaiuya kuna Jesu vachida kuitwa zvakasiyana-siyana. But zvinonzi vakawanda zvakadaro zvokuti vaisvika
vanga vasingachakwanisi kuti vandosvika paari because vanga vakazara panze. Zvikanzi izvo nebhaibheri pakasvika vamwe varume vakanga vakatakura munhu, ivo vanga vari 4 vakatakura munhu 1. Ndobva vasvika pakanga paina Jesu, kundodaiso wanike vanhu vakavharana pamukova, kundodaiso kumawindo hatitauri, kundodaiso hapana pari kupindika. Anzi ndobva vati kani, isu hatisi shamwari dzinongoita mbijana, tinoita kunosvika patinogona napo nesimba redu rose nemhaka kuti uyu ndewedu, hatingadzokeri naye kumastreets akadaiso. Zvikanzi nebhaibheri ndobva vati todini varume. Strategy number 2, mavonero angu varume ava vanoratidza tanga ari maentrepreneur. Vakati kana zvaramba tinofanirwa kunopenetrata market yedu pamagiants ipapo, because watiri kuda kundoti agadzirisirwe nyaya dzake hatingadzokeri naye akadai. Saka tinofanirwa kupinda neimwe strategy, kana yepamukova yaramba tichatraya yeparufu. Ndobva vakwira pamusoro perufu. Handizivi kuti ladha vava naro here, kana vavasina kwava kutombotuma umwe shamwari ndanokwereta ladha. Zvikanzi riripo asi ranzi roda 50 US amupo chechi yaMwari. Dzichiko here shamwari dzakadai dzinosacrifice kuti anofanirwa kudzokera asvika pana Jesu. Imbotarisa ari padhuze nekuti uchiri kudawo here kuti ndisvikewo pana Jesu. Zvikanzi nebhaibheri pavakakwira pamusoro perufu, ndobva vatanga kubvisa rufu. Alright, kandiswedere kwedu. Ndobva vatanga kubvisa matiles vasina kukonsulta muridzi wemba. Amupo. Ndobva vapinda musilingi. Takagara muno muchechi towa ceiling yakuchekwa napapa. Vebuilding committee vanovava kanu kuti ndochisabata here ichi. Zvikanzi hatisi kuda kutarisa nyaya yemakosti eceiling, hatisi kuda kutarisa nyaya yemakosti amatiles. Watava kuconsider ndewakafigwa newakagadzira matiles unokosha kupfuura. Zvikanzi ndobva vavhura padenga. Pavakavhura padenga ndobva vadzikisa murwere, ende pakavhurwa panoratidza kuti papakakura sezvakaita munhu. Amupo chechi. Ndobva vadzikisa, ndobva asvika pana Jesu, ndobva vamuporesa. But pfungwa yandinoda heyi, pavakasvika pagedhi chinja vakatanga kuona, ivo pavabva kumba vabva vachida kuona Jesu. But pavasvika pagedhi vasati vaona Jesu, chatanga kuonekwa vanhu. Chaipo. Avatanga kuona vanhu. Ende ukatanga kuonekwa navanhu kana kuti ukatanga kugamuchirirwa nyaya yako navanhu isati yasvika kuna Jesu, wotodzokera kumba. Ende pane rimwe timu rairwara ipapo. Parakavona uya wakanga akaonyana mtezo, ivo yavo yangova flu. Pfungwa yangu inonakwa nevhesi inoti hapashaya kwedzimwe dzakamboti iyi situation handoni tinoita. Mupo. Vanhu vari pana Jesu asi Jesu adaro. Saka vanotarisa sokonzi makosorero aya mudhara makagadzira nyaya dzemaproperties kumaloya because iyi ndolasisini. Kana paiswa chimusic vaigona kungoplayigwa chiya chinoridzwa paRadio Zimbabwe chonzi yey. But rega ndikurangaridzei, ava vanhu vasati vasvika pana Jesu. Usarambidzwa kundoona Jesu nemunhu. Vanhu isystem yavo yekundovharidzira pana Jesu. Tarisa ari padhuze noti usatarisa vanhu. Mirai uone. Pane akambonyewa here muchechi? Vakambonyewa, simudzai maoko toni. Aiwa, musadata singamunyei kaimwe. Alright, sai maoko pasi. Ko vakambonyeya vanhu. The same person akambonyeya is the same person akambonyewa. Saka hatina chikonzero chemunhu anobuda muchechi because akanyewa, because wakatombonyeyawo vanhu. Vanhu. Vakomana chechi chipatara chavatadzi. Tenge takasanganira ipapo. Iwo usati kana une diarrhea usaseka neflu. Because tose toda kuona Dr. Chiremba anova Jesu. Ukadzokera kumba neflu yako uchiti ndaona munhu achita manyoka, ndiwo unondofa. Ramba uripo pachipatara chavatadzi uvone Jesu, usavharirwa navanhu. Unoza vanhu ukava vachitaura nyaya dzavanoitirwa navanhu pachechi, unyatsona kuti havana kuona Jesu. Kwai vasikana vanhu vangambotauriwo zvenedhi zvedhirezi rangu. Kuti dhirezi renyu iroro ihwani seflag. Saka
makauya nemapetisi anga asina munyu. Iwo anga anawo here munyu wacho? Handi anga asina. Kutoregedzwa. Vanhu usatadziswa kunamata nomunhu. Chapter 24 yaMatthew inonditaura izvozvo. Jesu achitaura zviratidzo zvokuguma kwenguva. Zvikanzi chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Ari padhuze newe unogona kutadzisa denga. Newifi yake iyoyo anogona kukonesa denga iye. Tarisa ari padhuze noti handina shuwa newewe uri munhu. Mukomana munhu. Musikana munhu. Unorambwa neFriday sabata rokwana uri wesuperitendent wonyoregwa chirungu kuti this thing is not working after 10 years. Warambwa nomunhu, hauna kurambwa naMwari. But shamwari dzerwendo padzakasvika dzakati isu hatitadziswi navanhu. Kana zvaramba zvepadhoo by fire by force takakwira pamusoro. Tiripo here vanhu vaMwari? Handizivi pakumukwidza kuti vaiti kudini. Ende zvaiitika manje kuvaJudha, indai pana chapter 9 Elder, chapter 9 yaJohn. KuvaJudha vaiti vakaona munhu anenge achirwara, pfungwa yavo yaikurumidza kupinda musoro ndeyekuti une nyaya dzaakaita. Even asina, vaiti vakangoona munhu achingokosora kunzi dzakatadza idzi. Mirai muwe imwe, chapter 9 verse ya 1. Verse ya 1. Wakati achipfuura, Ya? wakaona munhu akanga ari bofu Ya? kubva pakuberekwa kwake. Eka. Vadzidzi vake vakamubvunza vachiti, Iwe mubvunzo ichechi. Rabhi, ndianiko wakatadza? Ndianiko wakatadza? Uyu Bofu kana vabereki vake? Zvaakaberekwa riri bofu. Chechi haina kunzwa. Vari kupfuura pane imwe nzvimbo, vaona murume akanga ari bofu. Ndobva vadzidzi vabvunza zvikanzi, nhai Rabhi, tiudzei kuti ndianiko wakatadza, uyu kana vabereki vake, zvaakaberekwa riri bofu? Chechi haina kunzwa. Vari kutobvunza mubvunzo vakaupindura. Akatadza ndiani, uyu kana vabereki vake, zvaakaberekwa riri bofu? Chechi inononoka kubata. Chechi, ndiani akatadza uyu kana vabereki vake, zvaakaberekwa riri bofu? Zvavari kutotaura ndezvoti vabereki vemunhu vane nyaya, because wakaberekwa riri bofu. Saka pfungwa yevaJudha yaingova yekuti ukaona munhu achifamba nekamwe kaweakness, pane zvakaitika. But shamwari dzerwendo manje padzakaona uya arwara, hadzina kuda kutsvaga kuti ndiani akatadza, iye kana vabereki. Dzakangoti uyu hatisi kuzomubvunza. Condition yaava haisi yekuti nyangwe tikaenda naye kun'anga toenda naye, but uyu chataakuita kumutora toenda naye kuna Jesu, hatiri kumubvunza. Vanhu vaMwari tinotadza, asi kana tichinge tatadza tine murevereri mumwe. Chatee taakutsvaga kana tatadza, ndianotitora oenda nesu kuna Jesu. Kana maona tatadza vanhu vaMwari, titorewo muende nesu kuna Jesu. Because panguva idzodzo tiri pama-weakest moments of our lives. Kana tichinge tanzi chimbomirai kubata basa isati tiri vibrant zvakadaro, panguva dzakadaro dzinoda vanhu vanotiswederawo padhuze nesu. Shamwari chaidzo idzo dzinomira nesu dzotiudza kudoti kunyangwe uri pama-weakest moments of your life, but there is a friend who is closer than a brother. Tichinadzo here shamwari dzakadai dzisingangotidani kundogocha? Tichinadzo here shamwari dzakadai dzisingangotidani kumapati, dzinombotidanawo kumboti hande kuna Jesu nenyaya yako? Imbotarisa ro padhuze noti, but unondikokera kupi stereki? Unyatsoona kuti zvimagrupu zvaunoedhewa ndezvekuta, zvimagrupu zvaunoedhewa ndezvemaladies eshort hair, because makachiona mazuva iwayo. Zvaunoedhewa zvimagrupu zvimwe, but pamagrupu ose aungagona kuedhwa, munhu aungagona kuappreciata pashamwari dzese ishamwari inoti hande kuimba yaJehovha. Ndosaka David achiti ndakafara pavakanditi handei kuimba yaJehovha. Waizviziva kuti ndokwega kunogamuchirwa vanhu sezvavari. Kana wakagara padhuze nemunhu auinvite umuzoti uri munhu wechechi. Uri munhu wechechi. Saka timu iyi manje ikati isu zvema-weaknesses ako chinanzvo hatinei nazvo. Isu chatoda ngomeka sure kuti takuindisa kune ane simba rinopfuura ma-weaknesses ako. Chechi haina kunzwa. Maimbozvizwa here kuti 3/4 yevanhu vatonyeya dai taiva namatira simba racho nani vangadai vakatori nesimba rokuparidza? Hamuna kunzwa. Vanhu vatinonyeya vaya dai taingoti simba ratinoshandisa pakuvanyeya tairishandisa pakuvanamatira, havaizomboramba vari wiki.
Tichinadzo here shamwari dzakadaro? Shamwari dzinoti kana tichinge tafirwa nehama dzedu ava vati kudzimba dzavo. Shamwari dzinoti kana tichinge tafirwa havasendi zvimaimoji pagroup. Shamwari dzinoti kana tichinge tafirwa havati my condolences. Chirungu chavakafoira vanochigona chokuti my condolences. Handibatwi maoko pagroup ini. Ndinoda shamwari dzichabata makona mana emubhedha dzoti tinewe. Shuwa makadaiso nekuwanda kwamakaita shuwa hama yenyu yofirwa podamwa vakomana vanoimba zimbu yara pako nazi muroi ndimwi makauraya hazvina mhosva. Ko shamwari dzandaimba nadzo dziripi? Vanoda kufanirwa kuti vamire neni panguva dzandiri wiki. They are nowhere to be found. Panodamwa vanhu vanenge vachitenge gwadoro kuti vaimbe zimbu yara pako nazi muroi. Ko shamwari dzangu dziripi? Tichinadzo here shamwari dzakadai dzinomira nesu dzichatiperekedza kumariro? Tichinadzo here shamwari dzakadaro? Do you know kuti in life there are some moments dzaunongoshawa kuti ko vanhu vekumemboreni varipi? Ko shamwari dzangu dzatombogara nadzo bhodhi repersonal ministries dziri kupi? Pandinenge ndiri muintensive care unit pamwe pachona patakatogamuchira kutenda uko, hama dzedu dzakati takudisown. Pataikushedza uchiuya kumapira iwo wakuenda kukempi meeting. Saka hama dzatasara nadzo ndedzinotenda zvatinotenda. Saka kana dzandi-exposa, saka ndoindepi? Vaifanirwa kuti vamire neni ndo vandi-exposa. Tiripo here vanhu vaMwari? Tarisa uri padhuze noti mirawo neni shamwari. Apa panoda shamwari dzerwendo apa. Apadi dzinoti condemn. Unoziva kuti vakomana ava dekwa kuchinzi izvo vane maitiro avo eudampewa vanoratidza kuti vane mamwe madhiri avaita vose. But dhiri rakahodhirikira kune umwe. Vakati kana zvaimbofaya tiri tose, even pazvinodhakwa zvodhakwa tiri tose. Ndosaka vakati uyu manje uyu pane madays aimboita mari taimbobhenefita. Saka pamadays asisina mari hatifanirwi kumurasha, ndewedu even akachona. Tichaenda naye kuna Jesu unogadzirisa nyaya idzi. Idzi dzava beyond our control. Zvapfuura mari izvi, zvapfuura kuva nezvinhu zvakuda nesimba. Ndo kwatinoenda naye. Vanhu vaMwari, dzimwe shamwari dzedu dzatakasiya mukati merwendo dzaitodawo but takadziregerera. Padzakakumbira munamato takashayikwa, but let's be there for them. Dzimwe shamwari dzedu dzatishanyira idzi, hapana chimwe chinhu chatingagona kuvaitira chinopfuura zvatavaitira zvokuti chimbouyai kuimba yaJehovha. Tiripo here vanhu vaMwari? Vaenzi Mwari akukomborerei. Kudayira rukoko rokuti ndakuenda kuimba yaJehovha. Kana pane munhu wangagona kufarira muupenyu hwako, handida kuti vamwe vese hadzisi shamwari, but ndati idzi ndo shamwari dzazvokwadi idzi dzinotifurira kuenda kudenga, dzinotifurira kuponeswa. Tiripo here hama yaMwari? Tarisa ari padhuze noti but uri shamwari yerwendo iwe. Uri shamwari yerwendo. Hanzi vakasvika. Ndoda kuti muinde pana verse 4 na verse 5. Yati kudi? Verse 4. Verse ya 4. Yeah. Zvino vakati vasingagoni kuswedera kwaari nokuda kwavazhinji, vakazarura denga paakanga ari. Vakati variputsa. Thank you. Chisire ipapo. Hanzi vakati vachiona kuti hapasi kupindika pamukova, ndobva vanozarura denga pamusoro, ndobva variputsa. Ko muridzi wedenga aiti kudi? Amupo. Ko muridzi wedenga pakabviswa mari ka? Unoziva vanhu muridzi wedenga nunga pakatarisa akaona kuti vakomana ka indingatsamwe rangu denga but ndofanirwa ngoremekedzawo commitment yaitwa nevarume ava. Handisi kuziva kwavabva naye. Handisi kuziva makilometers avafamba. Kwakusina marange cruise akapangwa iyoyo. Handisi kuti vaiva vabva kupi, pamwe vava vabva Beit Bridge. Vachingoti uyu watinaye ndiye watiri kukoshesa, zvetsoka kuzvimba kwadza zvina basa. But as long uyu aponeswa uyu, chechi yaMwari amupo. Saka muridzi wedenga paakahwa richiputsunirwa pamusoro pane matiles akatengwa kuChina. Neceiling dziriko mazuva ano dzinodropa idzi. Akati ngadziputswe as long mweya yaponeswa amupo iwe. Vanhu vaMwari ka, nyaya dzokuponeswa kwedu dzinofanirwa kutoti costa mbichana. Because dzakakosta denga. Denga rakasara rakashota. Mukomana akati regai ndimbondodzika, ndimbondopinda mudumbu ramari yaka, ndimbodlawo machanks amupo iwe, ndimbodlawo mujuru amupo iwe.
zvakakosta denga zvatakagarira panapa. Kungabvunzwa kuti mukomana aripi ngirozi chibvunza zvikanzi uri panyika. Uri pai mudumbu raMary. Rechisikwa. Tiripo ere vanhu vaMwari. Pamwe pachona basa raMwari zvichaita sezvinotikosta, but as long zvichiunza vazhinji ngazviende zvakadaro. Nerimwe zuva David paita denda, munoiziva nyaya yacho nani? Vaita census dzavo dziya. Ndobva patanga kuurawa vanhu vakafa 70 something thousand. David ndobva azvidemba, ndauraisa vanhu. Ndobva aenda pamberi paMwari akati ndakuda kunoita chipiriso. Ndobva anokumbira Arauna zvikanzi ndakuda kuita chipiriso panapa. Zvikanzi ndokona kukupa mahara, zvikanzi no, ina handisi type inopiwa zvinhu mahara. Zvikanzi nemhaka yeyo, zvikanzi ipo paburiro rangu indai munoita chipiriso chenyu vanhu vapore. Zvikanzi naDavid pane machoko anotaura. Zvikanzi I cannot sacrifice to my Lord a sacrifice which has costed me nothing. Handingagoni kupa Mwari chipiriso chisina kundikosta. Nyaya dzokuponeswa kwedu dzakakosta vanhu vaMwari. Saka nenyaya dzokusunungurwa kwevanhu dzichakosta. Zvimwe zvachona zvichapinda muhomwe dzavana vedu. Zvimwe zvachona zvichakosta motikari dzedu dzinofanirwa kumhanya dzichienda kunyanga kundoparidza evhangeri. Nemhaka nyaya yekuponeswa kwedu yakakosta. Tarisa ri padhuze noterega denga riputswe, vazhinji vaponeswe. Hallelujah. Pamwe pachona tichatodawo fuel yenyu. It's out of my budget. It's out out yachona ndo patiri kutotaura pa out pa. Nemhaka zvakakosta denga izvi. Sacrifice yatakaitirwa naMwari. Maizviziva here kuti Jesu, even papa nemunhu one munhu, even pane munhu one atendeuka paplanet earth, denga rose achadzika nedenga rese nengirozi nokuhwinya kwaBaba nekwavatumwa nokwake vachafambira one ye. Nemhaka pakaita rufu. Tarisari padhuze, you are so special man in the eyes of God. You are so special. Project yaMwari ingarohwa nemadrugs, but project yaMwari ingatadza kumhoreswa navanhu, but project yaMwari ingashaya vanoishanyira kana yarwarirwa, but project yaMwari ingaita chimuslay chisina hanya naMwari, but project yaMwari painenge ichiita ma-up and down ichitambudzwa nemweya yechina, but denga kana rakatarisa rinoti apo ndakapinda ndakabuda mari, apo ndakabuda upenyu, apo kuti ndipasunungure. It's my project. Varoi project yaMwari anoda kuvasunungura. Kana vachida vanosunungurwa. Vese vanonzi havachaiti ma-outcast yesociety. Project yedenga. Jesu kana akatarisa vatadzi haiti hasha chaanovenga chivi kwete mutadzi, because project yake. Takungotsvaga shamwari dzinotisundidzira kuna Jesu. Saka kana mama akateerera vhesi yati iyo, vakazarura denga paakanga ari. Hapana anzwa apa. Vakazarura denga paakanga ari. Because papa kazara vanhu. Saka vaona kuti tikazarura denga tikanangisa nepana Thomas unomudhauta. Tikadzikisa muchinde yakanonangana nepana Thomas unodhauta. Tikamunangisa pana Judas unomutengesa. Tikamunangisa pana Simon Peter Omawara unomuramba. Tikanangisa pana Natalia noti, is there anything good that can come out of this man? Saka musanangisa pasipo, nangisa pana Jesu. Ako ndemi vanhu kanangisa pana Jesu aubudi chechi. Avona mna chetu kana kunangisa chaipo, nangisa pana Jesu. Nangisa pana Jesu. Kwaona uchiri kutasa vanhu. Yezvino kune dzimwe dziri kutofunga vanhu. Kwai pavandimhorosa, kwai vadai. Asi vangu pavachimhoreswa vambonzi vakweshe gwamusana rutatu. Tindi Jesu here kumhoreswa nomutadzi. Tsamwira kuti hauna mhoreswa nomutadzi. Kwai vanhu vachionana vasi welcome. Ameno havana kamwe kadhati. Kuti ndi Jesu here. Panoza vane pepe havatangi vanhu kwewarege kuvatanga. Iwe ndotori problem. It as long ndisina kurambwa nede nochinja. It's like the way avaimboita. Kauda munati vanhu vanochinja. Masikati unotoona mwadzoka achinja hembe dzakakapfeka. Vanhu vanochinja. Muimbi wekwedu panamba 2 unoti usanangisa pasipo. Nangisa pana Jesu. Aizviita izvi. Haasiri iye akanga akavata panhovo. Ishamwari dzerwendo. Dzati vakomana tikanangisa uyu pana elder une ma-weaknesses ake. Superintendent wapamusha kamutaurisiro kaanoita ndoga
ukamuitira zvofunika anoita magwati kanangisa apa unotukwa. Nangisa pana Jesu. Ende ndinonakirwa naJesu. Kana uchinge wamuisira mutadzi hakukondemi, unongoti go and sin no more. Ende pari kuti go and sin no more ari kuzati simba rokuti usanotadza ndakupa. Chechi yaMwari, tichinadzo here shamwari dzakadai dzinoti mabhena nemaukinesis ako iwa tichaanamatira Mwari achakupa simba. Zvaunazvo izvika izvi hazvisi zvokunyeya izvi, izvi ndezvokunamatira izvi, izvi ndezvekutsanyira izvi. Vanhu vaMwari, kana vana vedu vapinda madrugs, takatoita train up iyo yamotaura iyo, but pamwe pachona pakuda kuti ngaitinamatira nevasikana. Hapachadi kunyeyana, pakuda vanhu vanosimbisana kuti rwendo rukuru ngatinamatira nei. Ndakatomborayirawo kuti aroorwe, but ndakavigirwa mukwasha unenge akabhatanura mabhatani pamba. Ana momzi murira sei. But handina chandakasina kuita. Musandinyeya asikana, ndakatotrayawo. But zvaramba asi ndakatraya. Ndakatoedzawo zvese zvamunonzi vana vanorohwa, ndakatorohwa ndakatsika musoro. But onawo zvandaitirwa ndinamatirei. Nemhaka yeye ndinodawo shamwari dzerwendo dzinondiswededza pana Jesu. Tiripo here sangano raMwari? Dauda kupedza. Hanzi Jesu paakaona adzikiswa muchinda uya, hanzi ndobva atarisa kutenda kwavo. Paakatarisa kutenda kwavo ndobva ati kune akavata panhovo, aiwa chechamu, akatarisa kutenda kwavo. Maimbozviziva here kuti muupenyu pane dzimwe nguva dzokuti unova nekuti nyangwe wava ne7 days uri muchechi, pane dzimwe nguva kutenda pakundodzira. Nai Mwari, vana vangu ndovoga vanoshandiswa seexample, ende inotaurwa semission story. Kunyika yeMalaysia paiva nevamwe baba vainamata, vava nevana 7. Vose hapana kawanikwa muchechi. Umwe wacho waida kuti pavaiparidza paeffort anenge achitodanzira kuti mudhara unonyepera vanhu, apa unyatsozati inyaya yeudhaningi. Pane dzimwe nguva dzokuti vana vedu zvavanotiitira soka tinodzikira zvakadaro kutenda. We need close friends. Vanoti don't worry my brother, we are praying for you. Kana tamusenja tisati tapedza chechi, imunomuziva murandakadzi achiitaura nyaya inoti kana pane nguva yatofanirwa kuchema, ndo nguva yatofanirwa kuchema, because our brother ari pama weakest moments anofanirwa kusara achinzisa kuti hama idzi dzandiudza izvi rudo uku hadzisi hasha, haifanirwi kutaugwa nyachana vakazopiwa zvenani manzi dzenhupu gore rino. Aiwa, panoda kuchema kupureya bhendi. Mwari ari kungofanirwa kudzidza chidzidzo, noti kuti abude musangano raMwari. Nemhaka ye tiri shamwari dzerwendo, tiri shamwari dzerwendo, shamwari dzerwendo. Pamwe pachona titoedza tinoshayiwa shamwari dzinomira nesu, dzinotisimbisa. Kana chinge tarasikirwa navadikano, hamuzvinzwisisi, musanyeperwa nevanhu chinzi don't worry, just understand, just move on. Haisi nyaya kungoita move on, haisi nyaya kuita move on. Musatamba nemoyo, usatamba nemoyo, moyo, usatamba nemoyo, moyo, moyo, moyo. Just move on. Shuwa munhu angabva atadza nokugeza, aiwa tinototadza kugeza. Zvinorema izvi, hamuzvinzwisisi because hamusi mazviri. Haufa wakazvinzwisisa nokuti haumo mazviri. Vamwe vanhu vakakutsanangura kuti wakapinda sei madrugs unoti wanga wakarurama kupfuura ini. Anongoda support system inoti nyangwe zvakadaro my brother, there is a friend who is closer than a brother. Vazhinji vakatarira nyaya dzedu vari kure, havana kusvika padhuze. Dei vakasvika padhuze vaingoti vata panhova. Iwe hauchafungi, because tikaenda nokung'anga unongonobvuma utemwa nyora, because pauri uri pama weakest moments. But nyaya yako iyi haichadi ng'anga kana muprofita, yakuda the great physician. Yende kuna Jesu. Ndobva vasvika vakandomugadzika, ndokati vakomana musangogadzika chero. Nyaya yemukomana iri muintensive care unit, tikangoigadzika chero unokuunika, because already atori weak. Nyango tikasvika chimuvhundutsira already atori weak. Nyango ukasvika mukati kwaiye uchaenda kugena, anzi ati kugena ndikoko, regai ndiinde, ndimwe munotsva here. Why? Ari pama weakest moments, ari pama weakest moments. Vanomugadzika pamberi paJesu,
Hanzi Jesu akatarisa kutenda kwavo. Tichine shamwari dzakadaro dzekuti Mwari akatarira kutenda kweshamwari dzako anoti ndakukuitira because of the faith of your friends. Tiripo here vanhu vaMwari. Kuti akatarisa sekuru revanhu vanotamba naro ati because of this sekuru uyu ndichamuitira zvakanaka. Kwai ndobva atarisa uyu. Ko nyaya yacho nani yakazondizipira apa. Chechi ndoda kuti tizipigwe tose tina mati. Jesu paakatarisa muchinda uyu avona kutenda kwevarume ava. Haana kuti waporeswa. Akaenda kumudzi wechirwere. Chechi amupo. Zvikanzi nyaya yako haisi yekukosora kosora. Aiwa hauna kupfeka juice. Saka taakutanga kuadresa kubva kujuice tichiuya kuchirwere. Saka Jesu akazarura kuti ndikagadzirisa nyaya yekurwara iyi ndisina kugadzirisa nyaya yechivi handina zvandaita. Saka dzakabva dzarohwa double kick, nyama yemusoro divi nyama divi chikumba. Zvivi zvaregeregwa dzapora. Haleluya. Jesu ndomuda. Wabva uchiti uchangondopora wodzokera zvikanzikana. Neruponeso futi ipapo. Zvivi zvaregeregwa. Denda ndiri ini ipapo ndaitoti Jesu kana zvichingoita hamuna here zvinhu zvamungaita kuti ndingofa because ndikadzokera futi ndichanotadza futi. Because ndakuda kuti tichibva panapa ndiri kuti ndamboregeregwa. Ndonopamha futi. Aiwa regai ndife ndifire munashe. Nemhaka vakafira munashe ka vachamuka. Saka kana zviita regai ndife because handisi kuda kupamhurudza the same mistake. Amenoti dzakaodi but dzakadzokera dzakufara dzikati Mose wakanakisisa apo ndaka musarudza moyo wangu wafarira Mwari wangu namponesi iwo mosi werufaro Jesu andisamba moyo. Ini vanhu vaMwari pane chinhu wachandoda ini. Mwari ambotiropafadza paupenyu huno. Pane chikomborero chandinoda pana Mwari uyu. Atiitira zvakanaka pane huno. Pane musha uyo futi. Haungaidiwo here double kick yakadaro. Kuti uri panyika panapa anenge achikuitira zvakanaka. Panyika inouya achikuitira futi zvakanaka. Dzakabva dzaregererwa zvivi dzapora. Hanzi dzakabva dzaudzwa mashoko aya. Zvikanzi sumuka, takura nhoo yako uende kumba kwako. Vakatarisa so. Vamwe vava varipo vanga vava ne4 days varimo. Vamwe vanga vava ne70 years varimo muchechi. Dzisina kuregererwa nyaya idzi. Nearer to the Savior but far away from salvation. Almost saved but totally lost. Umwe akangouya kawani chamusvitsa apa ishamwari dzerwendo. Dzichikwere shamwari dzakadaro. Dzinorwadziwa so dzinokutsvaga. Real people make calls. Vachikutsvaga kuti where are you my brother? Ukarova kuchechi havakubvunzi kuti takazviona. Vanouya kumba vonamata newe vonzwa kuti chii chatisvitsa apa. Havakondemi vanoti want to bring you closer to Jesus. Ndoda kunamata. But ndisati ndanamata pane chinhu wani chandafarira. Nhovo yaakabva akatakurirwa. Akadzokera aitakura. Aini Jesu ndomudai. Nhovo yakabva yakamutakura. Akadzokera aitakura. Zvakabva zvichimukunda. Akadzokerawo zvikunda. Kusabva kusimba ka. Wandikofudza John ka. Kune vose vakamugamuchira. Wakavapa simba. Vanhu vaMwari usakwera uchinetsekara nyangwe ukati kwai inini pachechi paya ndimhorosi vanhu. Ndikabuda muchechi ndosumudza cheya yangu ndoenda kumba uri mutadzi wakanyarara nyangwe ukati uri mujira uri woga uvetewa uri mutadzi wakadero unotoda anopa simba iyi. Kwai nevanhu wakanaka akavata dzanotorota. Hakuna imwe formula inobvisa chivi nyangwe ukati kwai pane zvinobatsira pane nyangwe hakuna social organization yarapa chivi. 7 dzavaRoma ndosaka Paul achikuza ndiri munhu ari pakutambudzika iyi. Nokuti zvandoda handizvo zvandoita. Zvandisingatodi pamwe pacho nanzandovhura muhara ndotoshambudzika ndini here ndaita iyi. Because munhu aba injini yegonyeti ari 1 akaisumudza akaisunungura akaitakura akaenda naye kumba
akunzi najaji chiuya naye apa vakomana ndibatsireiwo vakomana ndibatsire ko wakamboisumudza sei haizi nyaya yekuti une simba but zviri mauri ndo zvine simba saka uri kutsvaga an outside force kuti ipinde mauri so that unova nesimba rokukunda zvawaisakunda hazviregeki izvi zvivi hazviregeki musanyepegwa chivi zvinobatsira ukaisa munyu kumatadza zvo hazviregeki kune zvimwe zvinhu zvaundoshamisika ukawa munhu achiti handizivi kuti chii chachaiti andorevesa ukawa achiti handizivi ndakamitiswa sei haatozivi panorangarira ndepanga akagara pakona yomubhedha pakevhi pagara pane nyaya dzapo mukevhi haazi from there haazivi kuti zvakaitika sei izvi hazvizi musimba redu izvi simba rokurega doro nefodla harisi mushaya varume riri muna jesu zviri muna jesu izvi ipapa ndozvotati munamate izvi usanyeperwa navanhu chii kana ukasanyarara hausi mutadzi wakanyarara udero uri mutadzi akanyarara mutadzi ari cool mutadzi ari fence mutadzi ari romantic mutadzi ari masculine mutadzi ane six pack uri mutadzi dzinoda jesu nyaya idzi nyika patiri ipapapa inharo kundotsvaga mashizha emuvonde tichifukidzira mashizha anosvava kusvikira mwari atozovuya pachake kuti adhamu ripi because zvawakuita izvi kukavhira nyaya dzako nemashizha chiblema mukadzi problem ndekuti matauro aunoita matauro aiwa baba ndikuti ndabata chipande mufoni matauro awaita aiwa haizi nyaya yematauriro une nyaya dzako dziri muropa iwo pane akambodzidzisa mwana kuti unoruma munyato chichimwa mukaka unotoona kuti chimutadzichi chichimwa mukaka papa unoona chikakutarira chikaona kuti watarisa chokuti ngau zviri muropa una kumuwa 51 dzamapisarema tarirai ndakaberekerwa muzvakaipa mai vangu vakandigamuchira muzvivi pakasangana nai nababa pachigadzigwa kamwana pakasangana 2 vatadzi pakagadzigwa hybrid yechivi chirimo mudumbu imomo chee chatotanga musikawa hakuna unogadzisa nyaya dzezvivi idzi tiri mukombi rimwe zuva kwapfuura chimbwa chichimhanya nepamberi pekombi dhiraivha kwakuita maemergency break bani vakataura hlamba dzakawanda ichitukirira mbwa saka ini mupfungwa dzangu ndakati imbwa iyi ndo yaita kuti vanhu vataure hlamba kana kuti vanhu vagara vane hlamba dzavo asi vava vachishaya pokutaura kana kuti vanhu vagara vane hlamba dzavo kati kungoshaya pokudzitaurira chete zviri matiri zvezvivizvi ndosaka jesu akatouya kuti nyaya yoda ropa iyi inoda ropa rajesu vakomana hasha dzinotonodzwa neropa repakaufari upombo usambonyeperwa chikwai zvinopedza nyange tikakupa vakadzi 7,000 hakuperi nohakuda futi vamwe solomoni akazvitiraya akasvika akagara pasi akadzi vanity is vanity pakupedzisira munhu ngaahle mwari toda kukunda zvivi tiripo here vanhu vamwari indoda kunamata ini aripo here anoda kukunda zvivi hazvimbo matirizvi tinotozvipiwa nakristu kuti zvaitiremera tinodzoka tazvitakura ende patiri kudzokera kudzimba dzedu tichanodhemonstrata kunyika ndo basa rechechi kudhemonstrata kunyika kuti unogona kurarama nemurume umwe nemukadzi umwe tichipiwa simba namwari kuti nyangwe tikaona vakashama tinoti mwari tibatsirei tikundisei pahondo iyi simba rokukunda unotipa inda unoverenga 1:8 dzamabasa vaapostori kana mweya mutsvene wava pamusoro penyu muchapiwa simba rokuita zvinhu zvamaisagona kuita the same peter akatadza kumirira jesu pavanhu vashoma is the same peter akaparidza paday of pentecost 3,000 vakatendeuka anga ariwa nepi simba anga aripiwa simba rokuita zvinhu zvisina kujairika aripo here pamangwanani anoti mwari we need this power korista andepa number 196 church zvatingangoita kungoenda kuna jesu the whole part of doing his work hatizivi iye une nzira dzake dzokugadzirisa nyaya idzi isusu kana pane zvatingaita kuinda kuna jesu kana pane zvatingaitira shamwari dzedu kuinda nadzo kuna jesu nokuti tiri hama iwe neni tiri hama kana varipo vanoda kundijoina panziyo iyi vanoda kumboexperiensa simba reropa rajesu ngatisumukei netsoka dzedu vaimbisi vachitiimbisira there is power in the blood there is power in the blood there is power there is power in the blood chakumbira 196
toda kuva nespecial prayer vanhu vamwari. Ina ndizividza uri kurisana nadzo dzeupenyu. Handisikuziva. But I know kuti pakati penyu there is someone who is struggling with something. Anoti ndakatraya zvinhu izvi. Ndakatraya. Usaenda kuna Peter. Vana Peter vadzidzi vaJesu asiri yeJesu. Atina zveumwe munhu pakati pemunhu naMwari kunze kwemuponesi Jesu. Pamangwanani ano vanhu vaMwari. Ina ndina simba rogadzira nyaya dzenyu. Ini chandoziva ndechekuti there is a man akambondibatsirawo. The same Jesus can help you. Because there is power in his blood. Tinogona kusagona kuita. But zvandiri kuona in my life and in someone's life, I can testify there is power in the blood. There is power in the blood. Kana uripo pakati pedu anoti Mwari ndoda ngotesta simba iyi. Ndaita rokusikiza so. Pandoda ngopinda mani. Ndoda ngopinda muhighway yomwe yamuchene. Shamwari yangu yandisundizira mani. Shamwari yangu yandiisa pana Jesu. Hapana chikonzero chokudzokera ndakadaro. I want to experience this power of the blood. Kana ari pakadaro simudza ruoko rwako tiwene kuna mati. Anoti ndauya panapa. Ndangoinvitwa pandoda kutesta simba iyi. Simudza ruoko tiwene kuna mati. Aripo here. Andoda kuritesta iyi. Ndinoita zvokunzwa navamwe. Vandoda kumbova personal experience naMwari. Handinoita zvokunzwa nemaoutsiders. Ini ndoda kuritesta. Kana aripo akadaro simudza ruoko tiwene kuna mati. Aripo here pakati pedu. I can see a hand there. God bless you. Aripo here umwe. Vanhu vaMwarika. Mazuva ano ndochati ungararama sei usina simba iri. God bless you my brother. God bless you. Hatina zvimwe zvatoita izvi. Izvo hata zvatoita. Chekuitikwa. Wasatani kungoitiswa. Ende kana apedza nesu unoti expose. But kana tauya kuna Jesu kuitirwa takagara. Tomona achiita zvataisagona nesimba redu. I can see the hands there. Ndoda kuinvita umwe munhu zvakare. Anoti ini kana zvichibvira ndoda kubhabhatidzwa. Ndijoine boka iyi. Ndararama upenyu hwacho hunonakidza pano nekudenga ndigopinda. Ndoda kuti unyadzise Satani ungofamba tizonamata tose. Kuti hapana chondidzivisa kuti ndibhabhatidzwe. Just come. Tive nenguva yekunamata. Nakunamata newe. Aripo here. Uya. Shamwari yako yakuitira zvakanaka kukoka. But unoda go a step further. Kuti ndinopindamo muhighway yomwe yamuchena. Just come. I want to pray with you. Pastor Mfuti. Chakumbira mfambe mchuya kumberi. Mutipe special prayer. Just come. Aripo here umwe. Tinotaura newe. Wauya usiri prepared. But unoti Mwarika. Tinongoonawo zvamakaitira vamwe. Tinongonzwa kuti mweya yechina inotama. But Mwari handisati ndazviona chimbozviratidzai. Aripo here akadaro. Mfundisi vatomira kumberi kuti vatinamatire. Aripo here. Anoti Mwari ndibatsire. Tinambori experienceawo simba irori. Pastor vakuda kunamata. Vese vanga vakasumudza ruoko. Ngosumudzai maoko muri pamuri papo. Mfundisi vakuisei maoko aMwari. Kuti Mwari, we need this power. We need this power. It's not by might, nor by power, but by your spirit. Mfundisi mugotisa maoko aMwari. Ngatinamate. Jehovha vari kumusoro kudenga, toda kukutendai masikati ano.
Ndakukutendai Mwari nemukana wamatipa wekunzwa muchitaura nesu. Toda kutenda Mwari wari kumusoro kudenga nekuti matiisira pachena kubva mukati meshoko renyu kuti kwamuri ndiko koga kune simba. Tingatarisa kuvanhu, tingatarisa kuvabereki, tingatarisa kushamwari, asi kana pane kune simba chairo rinokunda zvivi, simba chairo rekutibatsira tigone kurumuka kubva kuzvivi rinowanikwa mamuri. Nekuda kweshoko iri Mwari wari kumusoro kudenga, chitibatsiraiwo tibvise focus yedu pavanhu asi tiise focus yedu pamuri. Mwari wari kumusoro kudenga, toda kukutendai kuti pamataura pane vazhinji vanzwa muchitaura nemi, vakasimudza maoko avo kuti simba iri vanodawo kuriravidza. Tenzi wari kumusoro kudenga, nekuda kwekuti vaita sarudzo iyi, musavarasise Mwari, nekuti imi munhoroondo yenyu yekuponesa vanhu, hamunambobvira mamborasisa vose vakauya kwamuri. Saka nekuda kwesarudzo iyi, chivapaiwo simba, mufambewo navo, muvarwire hondo dzavasingagoni kurwa vari vega. Mwari wari kumusoro kudenga, vamwe vane zhinji dzavari kurwa mukati medzimhuri, mukati menharaunda dzavakurira. Tenzi wari kumusoro kudenga, nekuti simba riri mamuri, vapewo simba iri. Zvekare pakati pedu Mwari wari kumusoro kudenga, pane vamwe vangoshayawo avasundudzira, vashaya zvivindi, asi vanoda kubhabhatidzwa. Tenzi wari kumusoro kudenga, tauraiwo navo, murambe muchitaura navo, musavasiye vari voga. Mwari wari kumusoro kudenga, kudzimara vaita sarudzo iyi, kudzimara vapinda mukati medumbu remvura. Nesangano Mwari wari kumusoro kudenga tasimuka, takakusarudzai kare, asi nekuda kwechivi Mwari dzimweni dzenguva tunoita tichiwa. Mwari wari kumusoro kudenga tisimbise iwo, tigone kupedzisa rwendo urwu tine ukama hwakanaka nemi. Vamwe hatizivi kuti pamwe ndo mukana wekupedzisira wekunzwa muchitaura nesu. Tenzi wari kumusoro kudenga, tibatsireiwo kuti kana reupenyu hwedu rasvika pakuvira, rivire tine ukama hwakanaka nemi. Mudziyo wamashandisa Mwari wari kumusoro kudenga, naiwo musaukanganwe. Tenzi wari kumusoro kudenga, naiye anoda kuponeswa, kwete iye oga asi nemhuri yake. Tenzi wari kumusoro kudenga, vabatsirei mufundisi Nhongo, murambe muchivatungamirira. Kana mava pamwe mukana wokukubatirai zvekare irori basa, Tenzi wari kumusoro kudenga, vabatsirei, varibate nekusatya, varibate nekutendeka. Ndokunamata kwedu masikati ano naKristu tenzi wedu. Amen.